toblema ani panhau yamai Jeremaya? Mai Jeremaya kana kuti murume wamai Jeremaya? Makadi muri yeZimbabwe, tikudai kusangana zvakare paSekuru Gudo Pikicha TV. Yes, nguva yanga yareba. Yes, ndambenge ndisipo ndanga ndichimbongwapa but anyway I am back. Kune vachiri nene kusvika muzuva ranhasi, aiwa ndinotenda zvikuru, ndinoti Mwari vakuitirei nyasha. Kune matsvawo vari kutanga kuona this video, please ndinokumbirisawo kuti musubscribe kuma YouTube channel. Yes, of course, nhasi tikukurukura nyaya kana kuti nhau yemudzimai anonzi iye mai Jeremaya. Yes, mai Jeremaya avo vari kumashure kwangu avo nonga vazhinji tikuziva nhau yavo iri kutrenda kana kuti iri kunetsa on social media mushure mekunge varipota kuti vakabatwa chibharo nevarume vaviri vakavambunyikidza. Asi mushure mekunge nyaya iyi yakwira kumatare edzimhosva, mai Jeremaya vakanowanikwa vachikundwa mudare redzimhosva. Vaviri varume ava vachifamba zvavo vachinzi nevatongi vedzimhosva ngavadzokere zvavo kumba, havana mhosva yavainayo. Mhosva yavai kupiwa namai Jeremaya haipo. So pakave nekugeda kwemeno kunyanyanya mastreets esocial media. Yes, of course, a lot zvakanga zvataurwa zvichinzi zvichaitika panhau iyi, asi hazvina kufamba sekudaro. Mai Jeremaya ihama yevamwe vanhu, ende hama dzamai Jeremaya dzakave nekubatikana, dzimwewo dzakatoti tsvatwari. We don't know exactly kuti vari kuti kudii, but I'm just suggesting semhuri yeZimbabwe also kuti kune vakanga vari kudivi ramai Jeremaya, kuita vakanga vari kudivi revarume vaviri ava, especially when it comes to women. Vakadzi vazhinji vanosapotana, but we can find also other women also they were not satisfied with the information around umbo kana kuti evidence yakanga iri kupresentwa namai Jeremaya when it comes kunhau yavo. Zvinove zvakazoita kuti matare edzimhosva also ange achinoti aiwa mai Jeremaya hamuna umbo hwakakwana hunoita kuti titsikirire vairi ava nemhosva vaende kunogara kuchitokisi. So anyway, nyaya yese yakaitika makaiziva, makainzwa. Inini I have one or two questions andinadzo nezvidzidzo zvandinazvo zvandinofungidzirawo when it comes kunhau yamai Jeremaya. Yes, of course, inini zvidzidzo zvandakadzidza ndezvekuti kana uri mudzimai akaroorwa, usaende kune amwe maspaces kana kune dzimwe nzvimbo dzausingazonokwanise kuzvidefenda. Once you are married, it means you are now submitting to your husband, and whatever step that you take or decision that you take, you must consult your husband first, or you must be accompanied by your husband kuti muende kunzvimbo dzimwe dzakadairodero dzausingazogone kuzvidzivirira kana uchinge wazoiswa kumadziro kana kuti waiswa pakamanikidzika. Yes, of course, we know hanzvadzi dzedu dziri kuhasela, vari kutsvaga mari, vari kuita zvinhu zvakasiyana mastreets, but please ivaiwo nemaboundaries vanhukadzi. Mune amwe maspaces amusingakwanisi kuzozvidefenda kana kuzozvimirira muriko. Muromo hauzarirwe nerwizi, ambuya vangu vaigara vachidaro. Saka nyaya yekuita ubhinya date uchiti inini ndiri gida goria, ndinopinda pese, ndinodii. Yes, we know a lot of women who are making money, who have made money, vachizviti isusu hatina patisingapinde, but kune nyaya dzakawanda dzakavanzika dzatisina kuudzwa kana dzamusina kuudzwa oro dzausina kuudzwa iwewe uri kuda kuzviitawo gida goria, uchizviita hasila muzuva ranhasi uri mudzimai achangotangawo kutsvaga mari semudzimai wechidiki. Saka please nokurudzira madzimai kuti zivai kuti mune maboundaries. Nature inotaura iyo ichiti murume ari pamusoro pemukadzi. Tingazvirambe hedu, mitemo ingauye inenge ichivandudza oro ichitienzanisa, but naturally murume anokwanisa kunge aine advantage pamusoro pemunhu kadzi. Yes, so tichibva ipapa tinozoenda panyaya yekuti mai Jeremaya nemurume wavo, who is to blame pachiitiko chakaitika ichi? Can we blame the husband for letting the wife go alone to meet these two men?
Can we say in the first place murume wacho anga asingafanire kuvabvumidza kuti vaende? Dai akavarambidza, murume uyu aisazonzi here akudzvinyirira kana kuti akutombunyikidza mudzimai wake kana kuti mai Jeremiah kuti vasatsvage mari. Was mai Jeremiah going to be happy dai vakastopiwa nemurume wavo to go to this business adventure? Let me know in the comment section, what do you think? On the other hand, what do you take on my Jeremiah's actions and the consequences that befell her after she conducted business with these two men? Ndeipi advice yaungade kupa kuna mai Jeremiah kuti vangadai vakaita? Can we also blame my Jeremiah for this misfortune? Or we are not even supposed to be blaming my Jeremiah? Dai wangu uri mai Jeremiah, waita sei? Dai mai Jeremiah yange iri hama yako, what were you going to do? Mai Jeremiah atori mwana womwe munhu. Vabereki vamai Jeremiah vari kutobatikana. They are not happy. Alright, given my previous amai Jeremiah akazotanga kusurface on social media, do you think my Jeremiah was lying? Or do you think my Jeremiah was telling the truth? Do you think my Jeremiah was paid by these two men, or she was raped? She was abused? Go and watch video ramai Jeremiah vabuda vachitaura, or I am going to upload it here also. I would love you kuti mimi mumbo yatso ita ongororo munyatso vatarisisa muonewo kuti munoti kudini nyaya iyi. This is a very very sensitive issue. Ukaenda kumside ramai Jeremiah, vamwe vanenge vachikuti mai Jeremiah ndo unhu hwavo, mai Jeremiah ipambi. Ukaendawo kusaidi revanhurume zvinonzi ko kana wina dai mai Jeremiah iri hanzvadzi yako waita sei? Saka this is a very very sensitive issue guys, yandiri kuti imimi mumboonawo mumbondiudzawo kuti what do you think about this issue yamai Jeremiah. This is a very very sensitive issue and I would love to hear in the comment section kuti munoti kudini. Please subscribe, follow and share this video with others. Thank you so much. Keep on watching Sekurugudo Picture TV. Salute.